1 million subscribers. Timba! Heyo, Timba! This day takangosvika pamba timu Naiza boom isingazivi tichauya nemakamera. Apa ndaiseka because ndandafunga rimwe video ravakamboita. Asi muri chani. Madays apfuura ndakagadzira video paYouTube ndichipa vanhu vakasubscribe Naiza boom mari. Akasubscribe Naiza chitoro. Muvideo iroro the second largest YouTube channel in Zimbabwe yakakomenta. So zvaitika ndezvoti ndasendera Biriot link. Saka link racho Biriot abva arisendera Naiza boom. Saka pari Biriot abva andisendera message kwanzi yabva kuna Naiza boom. Saka rege timbonzoti iri kuti chii. Okay, isi pressure. Anogara kupi mpano? Unozongomuza kuti yanzi ndakuzomuona anenge ari free anongouya achindiona. Kwanza dandiona. Saka izvezvi kuma4 and it's Saturday. Ndodhera tukuenda kunoona Naiza boom nhasi naKelvin Biriot. Hasta akafamba makilomita. Hasta akafamba makilomita baba. Achipa mashingo saka kadoma Zimbabwe. Ndasvika nakameraman ndakabva ndafonera Biriot asi ndakafanira kumirira Biriot tobva tamboenda kunotenga mafreezit. Maswera sei? Ini ndiri YouTuber pane kwanga ndichida kushuta video saka ndoda kutotenga zvinhu zvenyu ndichitoshuta pavideo. Ndakumbira kutenga. Asa mutengesa vanhu vane makamera. Saka pane chii chamukutengesa? Tomada. Na munhu wangu cameraman wangu ari kuda rake. Kwait. Masamusi. Ane nyama. Bari. Toda ane nyama pakati manje. Ane nyama ndadera. Ore. Twenda noona Naiza boom sari panoenda takaguta. Boom, Dhafu, vose nzeni. After zvinguva zvidiki Biriot akabva asvika. Biriot abva atosvika. Wadii? Torawo freezit rako. Tazosvika pamba paNaiza boom. Haakutamba ndepabiriot. PaNaiza ndopati kuenda next. Takusuwa. Tajera kuona kuma TV. Ndokumbira umboro wasama mumba menyu. Ndarambizwa napaito. Ya zviri bo. Nhasi ndikunoona Naiza boom. Mapenza kwese maziya. Serious? Video rangu wakariona. Kubva video rakagadzira raNaiza boom racho. Zikano nevideo randakagadzira takafamba makilomita. What are you saying? Taura. After a short hour pamba pa Biriot and seeing his wife and his jovial dog, we then headed to Naiza boom's house. Tukunoona Naiza boom. Naiza boom akakomenta woman. Akazokomenta. And let's be honest with each other, it's not easy kusangana Naiza boom kuona mkana kusangana na Naiza boom. It's not easy. He's a busy man. Kwesi monogere ngawe. Aisinyore kuona mkana kuti uone Naiza boom. So this kid is a lucky kid. Pasingazivi Naiza boom is the biggest YouTuber pama content creator ese. Ane over 400,000 subscribers per YouTube. He's going to be the biggest YouTuber to reach 1 million subscribers. Timba! Heyo, Timba! Iwe! Kune vasingazivi, Dimba is one of the best actors in Zimbabwe. Gopenyero nemi muchingopfura neroti kwamanga. Ndafara. Sorry shamwari kuwere wafana. Ora mpana ndomba nadaona Naiza boom. I know kuti maybe busy man. Uchibadza makamera. I know. Kelvin Biriot akazondikumbira regerero Dimba obva azonzwisa kuti dzungu ranga ndinaro since rari big day kwandiri. Aonere video rangu randaifamba ndichiwana mwana wakasubscribe. Naiza. Ndiye mpano wacho ndiye ka.
Yazikanwa. Chibaba muita sei? Kuzodaro manje hadhimba vakandipedza. Yavakaita ndoinonzi kubaya vhoko nepamusongoti. Ndakatovhunduka kuti anotondiziva. Ana yangu ikurowa. Zvikutoitike. Since high school, I was waiting for this moment. Thank you. Ndatombo kutsvaga kuti ndara pana wana video zake kuti hanzi Naiza Mbire ndaroseka ari kumpana James Wakamboona style rake mapindiro rakaita Maya ona ndichi pandakatanga kuona chinhu tatiri Kelvin kunana Dhafu nemwe team takazara Naiza Mbire kandilutika akazoti akadira kuti unewo munhu ari kundi Mhosva saka pandakaenda nevidhiyo manje muchiti mune team rese renaiza vamune team rese renaiza saka pandakanda play ndikati unewo chi mfana uyu ari wandimoka saka pandakazoplaya team rese roti handiopi kumfana iyo pawakazoona kumberi kuti ayeoka katolika skiti kaitosimbisa ona ndakamira pasi kana panogumara pazara tanga tipinde mukati takupinda mukati ndichipinda mukati ndairohwa nehano ndingataura dzipinyaya with the biggest content creator in Zimbabwe. ndikaonawo chinhu chakanakawo ndinokwanisa kusapota so iwewo chii chauda kuti ndikuitirewo At least channel rangu rakasvika 10,000 subscribers. Is it possible? Okay. Sasa zvatakuita isusu ande. Ndivunga mafanzi ndari kutoona. Sasa zvatakuita isusu ndezvokuti iwe maskits ako wese uchabudisa iwe unondipa ndokupushira. Ande kana wasvika 10,000 followers tobva tasiya handizvo. Thank you. Yeah, Aiwa ndokwana. kufarira rudo rwaunaro ubona muZimbabwe vamwe vazhinji vangooneka kaateke kurwadziwa nekuti havafariri kuti mumwe munhu aende kumberi saka iwo uri munhu wekuti haurwadziwe unonyatsoratidza kuti inini ndifani mukomana kati tichamupusha kusvika pa 10,000 tichamupusha kusvika pa 10,000 subscribers komborerwa inacho